tiregerai timbokanda mashoko mairi kana matatu. maZimbabweans ndimhufwa ibude kana vanhu vari kutarisira kuti pachaitwa zva2017 zviya zvokuti masoja akabatsira kuti mudhara abve ezvino hazviitike because zviri kutoita gezi ageza ndokubviswa kwaMunangagwa kwacho. Saka tinofanira kubuda kana taakunoprotesta. Kana panzi pindai mustriti ngatibudei. Ukaona leader anoramba akanyarara vanhu vachiti ngatibatanei, leader yeye haana kusiyana naPresident Mnangagwa, ari selfish. Ukaona leader anoramba achiti ndini chete asingabatani nevamwe, leader yeye haana kusiyana naPresident Mnangagwa. Ukaona leader anoti zvinhu zvinofamba kana ndiri ini chete, leader yeye haana kusiyana naPresident Mnangagwa. Munomuisa mupawa tozonetseka naye. Panobatana vamwe hatibatanei. Kana vanhu vakazoita chitsotsi kwakumberi uku zvatakamboitwa 2017 hazvina kuipa. Ezvino vanhu vakuziva kuti chitsotsi chaunopinda nacho ndokubva kwaunoita. Zviri kuitika izvi ndo zvakaipira kubirira vanhu maelections. Zviri kuitika izvi ndo zvakaipira kutonga nezvibhakera, kutonga uchiuraya vanhu, kutonga uchityisidzira vanhu, kutonga uchiseenzesa mapurisa, kutonga uchiseenzesa maCIO, kutonga neropa revanhu. Musatye ava vari kutenderera nemaAK-47. Hapana benzi risina shamwari. Madungwe chaiye ane vanomuteera wani. Anotoone vanomuteera achiti akaidziya mbaura naMwari. Saka hapana benzi risina shamwari. Ngatikokorodzanei. Izwi ngaripinde munzeve, musatyisidzirwe nevanhu. Kunzi hanzi tinozodai ana Kazembe. Vanhu vanoita mazita rekuti first name rakafanana nesurname. Ziyambi, Kazembe. Where are these people from? Vakabva kupi? Vanhu ivava vari kutinetsa. Tarisai vanhu vari kutinetsa vese. Mondiudza kuti vakabva kupi. Saka zvinhu izvozvo zvofanira kuchinjwa. Zvinhu izvozvo zvinofanira kuti zvinhingirikire, zvigadziriswe. Kutaura kwandiri kuita ndokupera kwaita President Mnangagwa. Kutaura kwandiri kuita kwangosara kuti timubvise isusu vana veZimbabwe. Kutaura kwandiri kuita uku iye akuzviziva kuti haasipo President Mnangagwa, haasina power haasina kana one. Angoo munhu ari kungozvifambirawo zvake. Saka isusu hatibatanei sekutaura kwatakamboita. Tione kuti nyika yedu yafamba zvakanaka. Nyika yedu yaenda kumberi. Nyika yedu haisina corruption. Nyika yedu iri kutungamirirwa nemaleaders. We need leadership with leadership qualities. Haikona kungononhonga zvitutamanguro zvese. Vanhu vanenge vachinyepa. Problem yedu maZimbabweans, tine problem yekuti munhu akauya achiti ndiri doctor. That's why muchiona mapoliticians at any given chance vanoda kunoita maPhD. Because vanoziva kuti
kuti isi tinoremekedza vanhu vakaita seivavo, but it turns out kuti vanhu vakawanda vakadaro anotori masasikamo. Misoro yavo haitori mushe. Vanhu vakaita seivavo pfungwa dzavo hadzinyatsosenzi zvakanaka. Imi fungai zvinenge zvichiita Mutuli Ncube zvii, kuti ufunge kuti munhu wekuti ungati iwo akadzidza. Unoziva kuti ukatora vana vekupuraimari vakanoita kabineti vanotonga zvine musoro kudarika timu yatiinayo iyi. Ende chandoda kukurudzira vese kubatana kwatiri kuita. Timu iya yana Chinamasa and stuff like that. Havasi vanhu vanofanira kuramba vachirecycliwa mupolitics. Zvinana Obert Mupofu zviye. Unotenga bulawa yese nana Victoria Falls. Mari akatambira akaiwanawo. Ende panoda kutsvakwa kuti munhu kana achiti ndandine mabusiness, all right, that's fine. Kochekwa nekuzimura uko nekumataxis kuonekwa unzi kana wanga uine business raari chikupa mari kudaro, taxi yawakabhadhara imari wezvofanira kukolaborata kuti ione business iri kukupa mari. Wakatenga chakati nechakati nechakati, iwe unosenza kwakati, mari iwe wakaiwanawo. Malona akatorwawo mabhengi, vanhu vakaramba udzorera. Enzo makambani ari kuvhara na OK vaya. Iwe unofunga kuti OK ikavhara, chinozosara chii? Kana yakatadza kuvhara 2008 pai pakaoma zvino, yaakuvhara iye zvino, unonga kuti panobudei? Chingodzi tiri in charge 2030 vision 2030 ID 2030. Apa zvinhu zviri kuitika paground hazvina ari kutaura. Vanhu vacho vese vari kubuda, ukaona nyange fesi dzacho unongoona kuti hapana kwatiri kuenda. Chacha chinonzi garwe chiye chinofamba chakanyenama chakatarisa mudenga unge chiri kuona ndege. Ukachiona iwe unotoona kuti apa hapana zvinobuda. Ungafiririre kupemberera kana kudziirira. Nyange iwo vanhu mapurisa eko, CID nemaCIO ari kuseenzeswa kunotsvaga mudharagezi. Kusiya vanhu vari kuba gold vachiburitsa gold munyika. Ana Wikineo, ana Scott Sakukanya, twese tukuna ana Passion Java tukuye. Hatiri kugadzirisa yawo manu. Kuuraya kwamakaita nyika, musafunga kuti mune muchinhingirikira, muchibuda, muchipuhwa motaketi, muchiburitsa gold, muchiburitsa madiamond. Tiri kuzvida zvinhu zvese izvozvo. Ende muchataura kwazvakaenda zvese. Hatidi zviya zvekuti Zimbabweans tofanira kuseta record. Iye Mnangagwa anotofanira kusungwa nemhosva dzake. Haikona zvekuti haanga ari president, unoita president uchiuraya vanhu. Unoita president uchiuraya vanhu onzi pane immunity. Makazviona kupi izvozvo? Immunity inosenza pane nyaya dzinotaurika, pane nyaya dzinonzwisika, pane nyaya dzinokumbiririka ruregerero. Funga kuti vanhu vakafa vangani iye zvino nekuda kwemachinda. Kwete Zimbabwe haina upfuma, haisi ine urombo stereki, but iri kubirwa. Nyika inofanira kuoparetwa zvinoitwa supermarket zviye. Ndomaoparaterwa anoitwa nyika iwayo. Muri kuona ukaenda kuAmerica ukauya kuUK, ukaenda kupi, ukaenda kuGermany, maChinese ane masupermarkets. Zvinoita China inoseenzesa macitizens ayo. Eno Zimbabwe ingadai ine masupermarket muno. Zimbabwe as a country yakanominata vanhu vanoimiririra, ichioperata business sebusiness, mari ichiuya from everywhere. Haikuona kuti vanhu kana iri Zimbabwe, mwane akamira kuLondon, mumwe kuZimbabwe, kuHarare, vakamirira kuti
yakwirwa kuLondon unzai mari yacho. Ungoti nyika inobudirira sei? How can you run a country like that? Zvekuti land barons aya vanopa vanhu dzimba muchizviziya, muripo vachikambena votokupai dzimba, vopa vanhu dzimba, vanhu vovakai Moscoti makavakirei pasi ripo, wozopwanyira munhu avaka, ari kupa wacho ari kuita mari iwo usingamupwanyiri. Saka tingaite nyika yakadaro here? maZimbabwenyu zvenyu zvekuti kana pachiitwa demonstration une uchitora foni uchiti vachamubvisa sei, tichaburitsana mudzimba imomo. Hakuna munhu ari kufanira kusara, munhu wese kana zvanzi murodhi. Hapana munhu anorambidza munhu kuti usanodemonstrate. Zvese zvinhu zvese zvinofanira kumira musi iwoyo, and haisi demonstration yekuti tinongoenda toti inopera na4. Idemonstration yekubvisa president Mnangagwa kusvika vabva ndokuti mademonstrations iwaya apere. Haikona ivo vega, izvo zvinana ziyambi zviye. Vanhu vese vaya ndiri kunzwa vanhu vari kukanganisa pakutaura. Comrade Nyoka yeMabhunu, ningirikini pane pamwe pandakanzwa pamakati potsei mbichana, kwete kuti zvamuri kutaura zvakaipa, kasi pakuti President Mnangagwa vakakomberedzwa nematsotsi. Aiwa, vakaweredherwa here? Istatue yambuya nehanda inonzi pakaungana vanhu. Iye ndiye akatokomberedza matsotsi, ndiye mukuru wacho. Saka hazvinzi president vakakomberedzwa nematsotsi, vakakomberedzwa chirema here? Munhu asingagoni kutaura, munhu akafa here? Chinoita kuti iwe uri wakamboona ng'anga inonorapira mucheche, chinoita kuti iwe unganidze mbavha pauri chii? Iwe uri munhu ari right. Chinoita kuti utambe nana Owen Mudha mhondi dzakadaro, wewe ndiye achafa sebwa uye. Zvandiri kukuudzai, vanhu vese vakauraya vanhu vanofanira kubatwa nemhosva dzavo. Ndokuti tikaseta rekodhi muZimbabwe ka, vanhu havazozviita futi. Hautumwe kunouraya munhu nemumwe munhu. Vese ana wadyejena vaya vakaba mari kuGMB, anongoenda kukota achinyemwerera sechitutamangoro, achitobuda vanhu vachiziva kuti munhu uyu akaba mari, achitoganza. Munhu akabuda achitaura kuti kuri kubiwa, ndiye onzi naye. Inde hamuine pfungwa dziri reverse. So mapurisa ekuZimbabwe, munombonyatsori nebhureni dzenyu here dzekunyatsofunga kuti zvatiri kuita izvi zvakaipa? Mune conscience here imi kuti zvandiri kutumwa izvi? Iwe unotumwa unzinda unouraya munhu pamberi pevana vake. Kunosenza nemaorders, unongoenda kwaoti ndamushaya, unenge uchiurayirei munhu? Hazviri kupera zvese izvi, mamajaira. Mari yese yamakabawa kumana iri kudzoka. Ana Harriet Rushwaya vese vaiburitsa gold, batwa ne7 kg. Vanhu kuisa nyika mumaoko avo, so muhomwe, so kuita vanhu masasika. Moti Mudhara Geza ari kutadza chii? Hope uyo akasungirwa nyaya iyoyo achitaura kuti vanhu vari kuba, ndomba anogara mujeri. Job Scala the same thing. Tendai Biti aigara achitaura izvozvo, Advocate Nelson Chamisa ndizvozvo, Tekere ndizvozvo, Amai Dongo ndizvozvo. Vanhu vese ivo vakabva vaitwa vanhu vakaipa nemachinda. Saka hatina kwatinosvika, hatibudei mudzimba, ndoshoko riripo, nekubatana. Hatidi kuti tizoona, because munoziva kuti maZimbabweans, mark my words,
muri kuona vanhu vekuzanu PF vese vaya vari kubuda vachiti president Mnangagwa president musi wavanongodzi vabva nhasi ndivo vaunoona vakumhanya pamberi futi vakutanga akaipa zvekuti zvavakaita pana president Mugabe ende unoshaya kuti kana musi wavanonzi vabva mahypocrites vanhu vakawanda vari kuzanu PF musi unonzi president Mnangagwa vabva unotoshaya kuti kuwanga achimusapota ndiani ndozvinoita vanhu vane udyire izvozvo ndozvinoita vanhu varoyi ndozvavanoita ndozvinoita ningirikini vanhu vane mweya yakaipa vanhu vane utsinye ndozvavanoita izvozvo ende utsinye ihwo hahuperi vane udyire anenge akutotsvaga kuona kuti pane ivo vapinda ivavo kwandingakwanise kunoba ndekupi saka hatisi kuda zvinhu zvakaita seizvo ndosaka ndiri kutaura kuti haikonai kurecycla zvitutamangoro zvese zviye vanhu havachiregera zvinhu zviitwa ana chigumba vaya vakabirira maelections zvino hapana munhasi nyange mudharageza anozviziva ana chavangu vaya vakaseenzeswa vakadzinga vanhu muparliament kuti machinda aya aite zvaari kuita izvi imuchipemberera muchitaura kuti chavangu akaipa honai zvaakuita munhu wenyu honai pakashaya criticism kuti zvinhu munhu anosvika pakaita sei saka hatidzidzei semazimbabwenzi hatisi vanhu vekuti vanoswera vachizerezerwa munzeve sevana vadiki hatiitei zvinhu zvinobatsira vana vedu vari kukura hatiitei zvinhu zvinodadisa panyika yedu kuti honai vanhu vekuzimbabwe honai vanhu vekuzimbabwe vanhu vekuzimbabwe they are very very technical handimaona zvekuti dai vakatisiya vachitipa machanzi tichiita take over nyange ivo vasingadi kubva mupawa zimbabwe ingadai iri kure tingadai takainventa zvinhu zvakawandisa pane kuda kwekuti munhu wane anoramba aine pfungwa dziri rigid ofunga kuti iye ndiye anokwanisa kuita zvinhu zvese ngondogondo pasi hapasina kana chinhu wana vanhu vachipemberera kana uchifamba muHarare muya munopfumbuka dust kuita kunge uri kufamba muSahara desert chii ichocho yonzi isiti yaita zvayaita zviye hapasina kuita kunge old ningirikini anonzi mawestern towns emawesterns aya akati pakatanga wavaka macities ndozvamaita anenge achituka achidedzera achiita sei hazvina kana oda nyika haifaniri kuita zviyazvi nyika haifaniri kuita vana vari kudhakwa nemitoriro iye ichiuya nevanhu vari mugovernment ndo vari kuprotecta kuti zvinhu zviya zvirambe zvichiitika hapana ivava havasi kusenza unoziva ndodzwa tsitsi ndodzwa kushungurudzika every time pandinoona gathering yevanhu even mukadzi wangu ndogara ndichimuti uri kuona vakomana vese ava vangadai vari kubasa vachitosenza nemhuri dzavo vachiita sei vachitoendawo kumaholiday vachiita sei vachienda kuna ana Kariba kuna ana Vic Falls kana kuenda South Africa chaiko vachisenza ukafunga that way zvinhu zvinokubata but iwe ukafunga kuti ndoda kuita 2 million ndonotenga Rolls Royce musoro wako wakadhaka hausi munhu ari right unga kuti Rolls Royce ine basa rei maZimbabweans saka ndambokuudzai tine vanhu vari kumaningirikini zvino kuti revive Zimbabwe hazvinetsi iye noti kada chaiko chaiko pane vanhu vakawandisa even vakaretrenchwa munomu pane vanhu vakaritaya kuna ana Rolls Royce pane vanhu vakaritaya kuna ana JCB pane vanhu vakaritaya kunogadzirwa pfuta pane vanhu vakaritaya kunogadzirwa mabhombu pane vanhu vakaritaya kunogadzirwa mabullets pane vanhu vakaritaya kunogadzirwa mota saka zvatinoita tinotora madhara aya ane experience aimoda mainjini aya kana tichida kugadzira 4x4 yakapenga isati yamboonekwa and then totora vafana vari kubva kuchikoro woita apprentice vachidzidziswa nemadhara iwaya and then fezi yemadhara iyo ikapfuura tinetane vanhu
vari technical, as simple as that. But kuti iwewe uite maleaders ane brand dzakadaro, amen. Mukateerera mavideos anga akawanda, maaudios andaitaura pa.5 Creative Studios, pane zvinhu zvakawanda zvandakataura, saka zvandisingakwanisi kuramba ndichidzokorera izvo. But what I can simply say is we need to unite as Zimbabweans. Kwete kuti uyu kwake, kana kuti vachamubvisa anani, kuda kubvisirwa nani. Ndopa unoona munhu akanyarara uzotanga kuti pesi, aona kuti zvinhu zvanaka. Hatidi zvinhu zvakadaro. Tichikura, taiti, unonzwa kuti nyuchi dzine art yekuti umore nyuchi masikati. Dzisingakurumi. Unogona kungorumwa ne1 or 2. But dzine art. Saka taiti tichikura, vakomana vahombe kwatiri vaiti vainomora nyuchi masikati. Zvonza mune munhu uchi une uripo, but pane paine nyuchi. Zvonzi mune munhu ngaanotora uchi. Hapana mumwe anodya hwemunhu. Saka izvozvo zvaikudzidzisa kuti uve tactical, uve courageous, ukwanise kuningirikira, kuve munhu anozviitira zvinhu zvake. Takadzidza zvinhu zvakawanda kubva kumusha kusvika kumasities. Saka timu iriko iyi yekuti tinotarisira kuti izvozvo vanhu vanenge vachingoti pane vanhu vanotofunga kuti Mudharageza akabvisa Mnangagwa aindoda kudai, iye akagara. Ndo life isina kunaka iyoyi, life yekufunga kuti vana, unoziva kuti pane vanhu vekuti itakakura navo, kana kuti vanhu vanenge vari veukamu kana vashamwari, iwe unogona kungoona munhu kana paFacebook kuti ndiwe takadzidza tese and stuff like that. Munhu akutokukumbira mari, munhu wemurume unokumbira munhu wemurume mari. Indine mukadzi kandi ndiye wandopa mari, ndiye wandochengeta. Saka iwe kana ndakuchengeta zvinoreva kuti chii? Hatifaniri kusvika pastage yakadaro yekuti kwese kwatiri tine tichisveeredzwa. Hatibude vakomana. Hapana munhu anokuitira, hapana chinhu chinouya chega, hapana chinhu chisingashandirwi, hapana chinhu chisingasweterwi. Kona chinhu chaunowana usina kusweta hachisi chako, and you are not entitled to it. Ndozvaunofanira kuziva, ndoshoko rangu rekupedzisira. Saka hatibatanei tibvise nhunzvatunzva idzi. Vanhu vari kumora nyika yedu, vanhu vari kuuraya nyika yedu, vanotori nemisheni. Ipapa apa vanga vachitoda kupedza maZimbabweans nekuuraya. Ndosaka muri kuona mvura yese iri kuiswa poison. Vanoda kuuraya vanhu vese. Every year vanenge vachiuraya vanhu, majenerali vakaurayiwa. Vari kusenza neropa. Vese vakadaro, vese vari kusapota ivo vaya. Saka hatiitei zvinhu zvekubuda maZimbabweans, tinotenda hangu.